Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare nema-updates manyama atinogara takakubatirei. Kana muchingotondiona kudai soziva kuti zvinhu zvinenge zvisina kunyatsomira zvakanaka munyika nekuti nhasi kune zvinhu zviri kutaurika. Saka ndategedza ndingouya time ichiripo ndigare ndaonesana nemi. Nyaya yandiri kusangana nayo panapa inyaya yekuda kudzingwa basa kwemumwe munhu. Ende tisati tataura nyaya yetsaona iri kunzi yaitika panext door president's office zvekare zvangoitika makusensena. Tikuziva kuti masiyayo wanga achida kuwadzana here kana kuti chii changa chichida kunyatsoitika. Kana uchingotondiona kudai so uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulaika this video iko zvine zvikuitira kuti vaboikane. Nyaya iripo iri kutangira panapa iri kunzi a letter to expel the vice president of Zimbabwe has been written and signed as the push by the corrupt cartel seeks to do away with general amidst growing fears that Chiwenga's president aims to thwart all corruption networks. God eat dog scenario. Ndo nyaya iri kutaurika panapa. Pari kunzi patonyorwa tsamba yatosainwa yatongo ready yekuti vabva vatongodzinga vice president vekuZimbabwe ikoko vachiwenga. Atikuziva kuti zvinopera sei. Isusu tinozongofambiswa mazita emadunurirwa takunzi muri ana tunhaidzirwe. Handisikuziva kuti imimi muchatikisawo papi. But inini kana chinge ndanzwa nyaya kudai soka pane vanhu vanenge vachibuditsa muchihwande ndinongoti they can't be smoke without fire. Tinotanga kutresa kuti moto wacho uri papi nekuti tinenge taona chutsi chichipwititika. Ndisati ndanyatsoita go deeper. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako nekuvhurwa FNB business account usina work permit, chinongodiwa valid passport chete. Gara wabata ve-education research ana mukoma Owen vanokuitira zvese. Vanoda kuitira zvema bookkeeping makambani enyu kana achinge ari down zvakadhakwa uchivharwa kuti kubhuku zvizvi kunyatsoitika. Vabatei vanogona kukuitirai zvekare. Garai mavabata panhamba dziri kubuda pascreen motaura navo vokuitirai zvese zvamunenge muchida kuitirwa. Tidzokera munyaya yedu. Pakabuda nyaya panga pachitenderera nyaya yechinetsa pachinzi zvoni vananhingiriki nameno zvaitaurika kuVic Falls kwakanga kwakaendwa uko navamunangagwa uko ngonzi zvoni ameno unongoziva kuti geza pane mastatement akataura achiti zvoni dementia what. Saka vanhu zvavari kuona vamwe vari kuti mukuru ngaachizorora nekuti aremerwa nyama dzichada ende pari kutanga pfungwa dzacho dzakuita dzichikurawo futi. Ndo nyaya iri kunyanyisa kunetsa panapa. Tichipinda pane nyaya panapa imwe yandiri kusangana nayo pari kunzi several cars crashed against each other at corner Samora Machel and Simon Muzenda Street in Harare around 5:30, 400 meters away from the president's office. The accident caused extensive damage to 3 vehicles that were affected. No one was seriously injured in the collision, according to eyewitnesses at the accident scene. Ndo zvinhu zvaitika padhuze neState House. Atikungotaura kuti next door yekwa president's office kwangorwana mota. Atisikuziva kuti masiya iwo machichi kana kuti timu huzo vanenge vada kudzimana hauzozive ndanani. Nguva idzodzo vanhu vanenge vachifamba vachibva nekupi vachienda nekupi. But ndo zvatoitika iko zvinezvi kunyika yeZimbabwe. Handisikuziva kuti nyaya iyoyi makaitarisawo hama dzadiwa munoionawo sei. Saka ndangoti ndingogara ndadarika nepano ndigokuzivisai zvinhu zviri kuitika. Ndiri ipapo ndiri kuona imwe nyaya zvekare iri kundivhundutsa. Iyi inoda kuti muzokomenda. Inini changu chete kungokuudzai kuti pari kunzi the Zimbabwe Republic Police has confirmed the arrest of conviction of George Maponga, aged 37, for failing to stop at a police checkpoint along Harare Chirundu Road. The incident occurred on March 31, 2025 at the 93-kilometer peg leading to swift legal action. Maponga appeared before the Banket Magistrate Court on 3 April 2025, where he was convicted and sentenced to 3 months in prison without the option of fine. The ZRP emphasized the importance of adhering to traffic regulations and respecting law enforcement directive to ensure public safety. Nyaya imwe inoitika ndeyekuti madrivers vamwe vacho vaneta nekutorerwa mari yechioko muhomwe. Mapurisa ekuZimbabwe vanenge vaine nzara, vanotonyoresa ende vanotsvaga tumhosva turi unnecessary. Kozoita pamwepo vanongokumisa zvisinganyatsonzwisika kuti unozotoona wakutodarika kuti pane mupurisa tozviziva kuti vamwewo zvavo vane chindurira ndekuti vanongopfuura vachimhanya because vamwe panogona padaurwa stop and search, pakuda kutaurwa kuti pada kutariswa kunzi tikukumbirawo zvitambi. But nyaya yacho yekuzongoti munhu akazongoenda kukoti bvatongorohwa 3 months hapana kunzi fine kana kuti chi akangorohwa jeri ka1.
pane nyaya ipapo pakuda kuti pachiongororwa kuti chii chiri kunyatsoitika chakakonzeresa ende this person ndiani chaizvo chaizvo. Haana here dzimwe nyayawo dzanga dziri kuningirikana panoda kuti panyatsotarisiswa. Saka ipapo ndo pandinoda kusiyira kwamuri mundiudza kuti munoionawo sei nyaya iyo. Saka nyaya dziri panapa ndo dzandava nadzo kuti zvoni pane tsamba iri kunzi yanyorwa ikasainwa kuti idzinge VP Chiwenga pane accident yaitika panext door pepresident's office nenyaya iyoyi yemuchinda wekunzi haana kumira roadblock dzanga dzakaningirina. Saka munozongondiudzawo kuti nyaya idzo dzimuri kudzonawo sei. Ndangondipfurende panapa ndikuzivisei maupdates. Zvakakosha tizivisane zvinhu zvinenge zvichiitika nguva nenguva sezvo chiri icho chibasa chatakapikira kuti ticharamba tichikuzivisai zvese zviri kuitika. Kana uchinge wasvika panapa kari kekutanga ndakutokumbirisawo kugara wasubscribe wojoina this amazing YouTube channel. Toramba tichikupai nyaya ende takutosvika pane patinoda kusvika zvekuti ZANU-PF ichaboekana vacharamba vachiboekana. Ndakusiya mukana muchinzwawo zvekutaurwawo nemumwe wenyu uyu mozondiudzawo zvaari kufunga. Kana muchinge mune zvenyu zvekutaura ndiri kuda vanhu vanenge 5 chete vanogona kunyatsopopota kuti vasende mawhatsapp audios panhamba dzandichasiya dziri pascreen. Sendai zviso ndibva ndatoisa pachannel vamwe vanzwewo hasha dzamunadzo. Saka chindiudza manjewo kulienti zvako munin'ina wangu kuti zvino manhingirikini ese akanga ari zvavaifanirwa kuti vanyore pasi vachizobuda nazvo kuti vazviise kwatiri isusu sevanhu vemunyika kuti takanga tiriko purezidendi vakataura zvekudai. So chii chavakanyora manje that day chavakazonyorawo kuti regedza tichizokwanisa kuzozvisa kuvanhu kuti purezidendi vataura izvi neizvi. Then after Mnangagwa ataura zvinhu zvakadai so izvi kaizvi zvooneka kunzi hapana chinonyoreka chinobatika. Ndipo panotorana Tagwirei, Mai Auxilia, Chris Mutsvangwa, Owen Mudhancuve, nanhingirikini naChinamasa vakadaro vogara pasi vogadzira statement ravo. Uri kupaona vagadzira statement ravo manje ndo pavanozorinyora pasi vodzokera naro kuna Emmerson Mnangagwa. Vadzokera naro kuna Emmerson Mnangagwa vobva vamuti tinokumbira kuti mutisainire apa makakanganwa kusaina zvinhu zvenyu imimi zvamakanga muchitaura musi yauya information iyi ndo zvamakanga mataura zvese izvi. Obva asaina, obva atakurwa, obva anzi handei muchindopedzisa nyaya yamakanga mataura nekuti makaona imimi kuti Sanyatwe akanga achiratidza kuti apanduka, haasi kunyatsa kuita zvakanaka, anenge ari kutambira kunzungu nekunyimo. Mnangagwa anongotorwa iwe Sanyatwe obva atosvika obva atotaura tonzi purezidendi vauya pane nyaya dzine mafindings ari kutiratidza kuti iwe unofanirwa kuti ubviswe apa. Saka vati hanzi iwewe with immediate effect tiri kukumbira kuti tikuchinje chinzvimbo tikusiya hako uchiri nebasa rekuita asi waakushandira kusaidi uku. Sanyatwe obva aitiswa paine vanhu vanenge vari pamberi vachitaura semuromo wake Mnangagwa. Saka ndosaka uri kuona zviri kukonzeresa kuti Makuseni uyu achinjwa basa aiswa apa, Masikati uyu atodzingwa basa, Manheru uyu ari kunzi ari kuita handover and take over. Dzimwe nguva panogona kuita zvinhu ukazvitarisisa zvinhu zvacho zvangoitwa on and on ndo ratongobasa chete rekuchinja vanhu nekudzinga vanhu nekuita sei. Handiri kupaona of which paconstitution chaicha haaziriwo mabvisirwo anoitwa vanhu vaiva mumabasa avo. Handitiri kupaona zvinhu zviri kuitwa nevanhu vari kufanira clear nhingirikini yavo kuti vasare vakanaka nekuti vari kuzviona kuti kwazvakuenda kwaipoko. But chinhu chiri kunetsa manje inyaya yesuccession iyaya iwe client. Ndoda kuti ndikutaurire zviri kufamba manje zviri paground. Inyaya yesuccession because kuti vaite succession kuti wapractice that exercise handitika havasi kugona kutaura nyaya dzinopera nemunhu asina kukwana wazviona. Saka vaida kuti panhu pavakanonoka panyaya yesuccession nekuti anga achifanirwa kutoita kuita that exercise izvozvizvi before Chiwenga. Handiti wazviona before wavharira kunze aChiwenga handitika. Saka vari kushaya kuti wovavharira sei nekuti Mnangagwa akoni kudi kupinpointa munhu kana kuti kuapointa munhu iye achirwara sezvaari kuita izvi. Wazviona manje anotofanirwa kutenga atombori nekamwe kanhingirikini kekuva normal mbichana
okwanisa kuti akwanise kuita zvinhu izvozvo. Manje akagena conscience yake inenge iri normal chaizvo nekuti iri dead kai wazviona. Saka akagena inenge iri normal, iye pachezvake haadi kusiya chigaro chekuva president, anotanga kudi kunetsana nawo. Saka kwakaipa shamwari, kuri kubvira moto kumba kwaMunangagwa. Family yaMunangagwa ivo nevazukuru vavo neshamwari dzavo ana Mutsvangu ava vari kutambura zvimwe zvisingati kuti vakwanise kuti vagone kugadzira chinhu chinoita kuti vasare vari safe. Handiti uri kupaona. Ndosaka uri kuona Mudhara ari kutaura kuti aiwa ngaauye tisangane naye uko tichimuimpicha achimirira nyaya dzake achitaura nesu. Zvino anotaura nani achidai? Nekuti izvizvi pamwe zvatopfuura apa paanga achitori nanika. Zvino izvizvi zvazopindira kukanganwa manje. Saka apa ndo pazoita challenge manje pakukanganwa. Pakukanganwa ndo paita challenge manje. Because munhu anotokanganwa zvinhu zvauri kutotaura naye ipapa. Uchitomuudza zvawatomuudza anotokanganwa. Paunomirira kuti akupindure atokanganwa zvawataura zvacho. Ndeyekuti vachiwenga hatisi kufanirwa kuti tivape ground. Nekuti izvizvi tiri pastage yekuti vachiwenga vanofanirwa kuuya pamberi pevanhu vachitaurira vanhu kuti nyika tobva kupi tichienda kupi. Uri kupanzwa Poland. But problem manje vanhu vari kutya kuti tikangopa vachiwenga mukana kana ati vari kutotya, handidi kunyebera kuti tikangopa vachiwenga kana ngobudira pachena vachiwenga kuti vachiwenga chimbobatai timbokwanisa kumbotanga tagadzirisa chimiro chiri pamukuru. Handitya vari kuzviziva kuti zviri kubva zvatongobuda pachena kuti mukuru haachadzokeri kumashure, ende vachiwenga automatically vari kubva vatongotanga kungotoenderera mberi vari pachigaro sapresident, nekuti vagara ndiye muridzi wechidanho chiripo izvozvizvi chekuva president. Handiti wapaona manje kuliend. Haiwa nyaya dzacho haiwa kunze kuri kunakidza, handidi kunyebera zvako. Handidi kunyebera zvako. Saka munhu asirungodiwa chete ndichiwenga chete. Chete. Ndichiwenga chete. Zvese zvauri kuona zviri kuitika izvi. Inyaya yachiwenga. Haasi kuda kutomboonekwa ipapa. Ndiye munhu asiri kuda kuonekwa. Munhu asiri kudiwa ndichiwenga. Kuliend. Saka pane nharo ipapa. Hameno tichaona kuti nyaya dzacho dzichasvika kupi ipapa. Vachidziviga vachinzvenga. Nakuona kuti vanosvika kupi. Yozi izvizvi vane challenge manje yekuti achiwenga ndo vari kufanirwa kuti vaonekwe vachiita zvese zviri kunzi zviri kuitwa izvi. Zvinofanirwa kuitwa naachiwenga. Zvino ndiye munhu wacho manje wavari kuona kutoti varida kuvharira kunze. Saka meno kuti aiwa kunze kuri kunakidza Kuliend. Pawachazonyatsokuona kuti nyamedzi dzedu dziri kuramba uchaona vanhu vachitizana ngoti inini amaika amene muchatoona kuti moita sei, inini hangu satagwireka ndakutombotiza ini. Mnuve achatizawo. Ndikuona vamwe vanhu vachazotiza ndokumhanya zviri legendary kwaitaurwa nanyoka yemabhunuku yako. Pakaipa iwe.